what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Abata imanya dakabatesa Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Chirongwa chenhoroondo yehondo yerusununguko. Chirongwa chatiri kukupai nguva nenguva uko tiri kuteera vabereki vana Mujibha, vana Chimbwido pamwe nema-freedom fighters akange akabata pfuti kuti vasiyewo nhoroondo yechimurenga, nhoroondo yebasa guru ravakaita. Hondo yerusununguko kuti ifambe zvakanaka, vana Mujibha vakaita basa rakakosha, vana Chimbwido vane basa guru ravakaita panguva iyoyo. Nekudaro tiri kutaura navo zvakare kuti vasiyewo nhoroondo yebasa ravakaita munzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi tiri kupi taitawo rombo rakanaka uko tasangana naChimbwido ane basa guru raakaita kunzvimbo yaakanga ari. Regai tipinde muhurukuro naye tinzwewo kuti basa rakaitwa nemwanasikana panguva iyoyo rakamira sei. Hongu parizvino vananga vange vava amai kana kuti vangave vave gogo, asi regai tivadzosere kumashure tinzwe basa ravakaita. Vanzvadzi, makadi zvenyu? Tofara makadiwo. Tiripo isu kuri sei kuno? Aiwa, uno kuri nane. Handiti ka? Aiwa, tinotenda. Ndingade kuziva zita rekuberekwa nekumusha kwamakaberekerwa uye zvakare muchitsanangura kuti mhuri yenyu yakakura zvakaita sei. Inini ndinonzi Laiza Musapukira. Musapukira? Musapukira. Inini hondo yakasvika. Aiwa, hatisati tatomboenda kuhondo ikuku, munhu asati atombozvarwa, asati atombokura atanga nehondo. Ndoda kuziva kuti gore ramakaberekwa mumba menyu muri vavangani, ende mhuri yababa venyu namai enyu vanonzi hani vari kupi, inonzi village naye kusvika kuna chief chaipo. Indonzi Laiza Musapukira. Kumba kwandakaberekwa kuBhoera kuMutusina Star paMusapukira. Inini ndakaberekwa nababa vangu anonzi Forichi Musapukira. Ndine vana vangu 4 nemurume wangu wainzi Kudzanayo kwehondo kana kuti Vagamba. Vagamba uyu wakanga uri mudzapasi, asi hondo takatangana nayo makomedi kuaziya. Mumuri mababa venyu? Mumuri baba venyu muchiti mune vana 4. Imimi yababa venyu muri vangani? Mababa angu aya naakadzi 3. Dangwe rababa angu rainzi Jamwanda kana kuti mwandiona. Kwechiuya Nhamo, kwechiuya Shatirwai, kwechiuya akoma edu akarohwa kune Shumba, kozouya mumba mamengu wokutanga ndi Maxine. Maxine uyu wakashaika. Kwakuuya isusu tiri vasikana varongomuna, tiri vasikana 6 kuti Enes, Laiza, Sara, Edna, Maka, Ezu, na Jimmy, na Grace, na Juliet, na Sefenia Musapukira. Ndo mumba mamengu. Kumba kwa maininiwo kune vakomana 4. Kuna Mushingirei, kuna Bema, kuna Rekitai, kuna Edina, kuna Tapuwa. Anditi. Ndo kumba kwa mainini uko. Anditi. Asi muri mapostori? Aiwa, hatisi mapostori, rudzi wacho hunororesa.
Ndihwo kamusabukira ana akadzi atatu. Sako kwa baba munini wa baba wenyu kana mukoma wa baba wenyu wangani wakadzi wangani? Pa baba munini. Munun'una wa baba munini wangu, munun'una wa babangu wayana akadzi airi. Mukoma wa babangu wayana atatu. Kwa baba munini anotedzana na babangu Foriji eri mai wayana atatu. Kwa baba mukuru anotedzana na Foriji wacho vayane vashanu. Saka hakuna kana akamboita 1? Hakuna akamboita 1. Iguru rega. Anditika muchikura muri paguru upenyu unenge wakamira sei? Baba vangu vakavaka here dzimba yamai guru yamai nini apa kana kuti zvakaita sei mavakirwo ipamusha penyu? Makicheni acho aiti umwe naumwe waya nekicheni yake. Asi baba vangu vaya nehozi yaigara vega. Vaitoti kubva kudoroto ndogara zvavo pahozi ipopo. Tatisina dambudziko rakashata. Baba edu amba yane rudo. Tasikambonzwi kuti ana mai edu aitomwe doro echitosareyo. Asareyo iwo aitodzoka. Anga ingoti maduche anoti kuone doro aguti kumwa. Zvatopera anga asina mutauro nawo. Asi koyo ana mai ana mai ndiwo anga aine dambudziko rekuti kwawo ndibambo. Asi paya ana 1 waidaira amwe ese anga asingadai. Anditi saka muchikura nekuwanda kwamama kaita ikoko baba vakakuendesai kuchikoro? Havana kutiendesa kuchikoro taimbatoenda zviya zvokuti regai timhanyewo tiendewo kuchikoro. Hatina kuende kuchikoro. Ramba yadambudziko. Akomana ndiwo akaenda kuchikoro. Akomana akaenda. Aimbati amwe mapurisa, amwe maticha. Saka baba vakati vasikana havangaende kuchikoro. Asikana anga asingaendi kuchikoro ainzi anozohura. Anozofamba. Anofamba. Anditi muchikura kumuti murefu nyaya tisatapinda muhondo chaiyo yekurisana kuti nyaya dzezvematongerwo enyika ikoko zvamaiona zvaitika kwaimboitwa here misangano yezvematongerwo enyika kana kuti? Misangano yezvematongerwo enyika yakazoita hondo yapera. Yatopera? Kurwisana kwawo chaiko. Havana kunyanya hatizi kunyanya kushupika. Masoja aiyeyo asi hatina kushupika. Pakazouya makomuredi. Masoja akarohwa patakada kuti titambudzike. Akarohwa pamutusazita zvakasimba. Ndo pavakatanga kuuya ipapo? Vaimbopota vachiuya masoja? Masoja aipota achiuya asi haana kurohwa samusiwo pamutusazita. Paiuya aipinda kuvanhu masoja? Vaigara pamuti. Vanga asikapindi muvanhu. Vaizofamba havo asi hatina kunyanya kuone dambudziko. Anditi vasati varohwa gore rakatanga kuuya magandanga kumuti usina zita muchiri kurirangarira? Ndiri kurirangarira. Igore ripi endizvo vakasvika? Vakatanga kuuya makomuredi 75 muna March ana Ripai nana Pamhene nana Zvine Mazuva. Pavakasvika vakaita sei? Ndobva aenda. Takatomboti anhu aya adi aenda. Pavakasvika vakaswita sei muchitanga kuona kuti? Vakasvika kungotaura nezvekuti tauya muno tisi materrorist. Tisi magandanga tauye kuzorwisa muno kuisa mabhunu. Ndobva aenda. Aenda kudaro akazouya zve 76. 76 ndiye akazotanga kuita mabhesi. Mabhesi redu rakatanga kwa Henry Ng'anga. Henry wainzi Ng'anga. Ndiko arakatanga kuita ikweyo. Wakatanga akauya futi iwo ana Ripai ana Zvine Mazuva ana Churu nana Pamhene nana Maunganidze nana Muzee nana Zongi. Vachisvika akangosvika 1 angoti titsvagirewo sadza. Ndobva atsvagirwe sadza kwabva aende kubhesi pakachikomo kaiyapo kainzi Mushanje. Ndobva aenda echifumira wacho ndobva abuda ndobva aenda. Ndo pakatanga kupinde hondo kumuti usina zita Boyera. Vapinda kudaro toziva kuti vakapinda vakatanga kutora nevabereki vakakukokorodzai sei kuti tisu varwe hondo yerusungu? Vakangoti taiti rana. Taiti kuna rana. Rana ndio ndotaura kuti makomrade adi auya. Asi kana anga auya adi abikire makomrade.
ni zuva rovira kwakotara kuti abereki ngauye tiite musangano kubhesi kwa mechiratidzo ndokwaiuya asi makomredi anga iri mwene Mutapai ana Herbert Shungu Herbert Shungu tasati tamuziya takazomuziya akomana awa akuchiuya manje kwazouya futi imwe neMutapa yekuhwedza ana Morris nana Transistor nana Granger nana Manyonga ndio akazouya wao anditi ivavo vauya vekutanga vekuti uyai nekuita misangano nevabereki mausiku ndokutanga kuwabikira muchiva pachikafu vakagara kwenguva yakareba zvakadii? Vakagara kubva 76 iyoyo kusvika 79 honde ichiopera 79 variko handiti toziva kuti vauya kudaro shoko rinobva ratanga kufamba kana nekumasoja kuti magandanga amaitsvagaya dzimwe dzenguva asvika kuno kumuti murefu. Masoja achiuya chii chakaitika? Masoja achiuya aingofamba kuti titi aipane zvaakatishungurudza isusu asikana apana. Isusu takaitawo ropa rakanaka. Hakuna kuuye masoja akauya kuzotishungurudza pamabhesi. Aingoite mabhesi echitobuda echienda. Kusvika pamutusasta akauya akagara masoja ekwaSmith. Akauya akagarisa. Asi paakagara ipopo vainyanya kutambira kwaChabata. Ndio kwaakutambira makomredi. Asi paakazoungana pamutusasta akauya makomredi akarova kuma12 dzeusiku. Vachirova masoja. Pakarohwe masoja. Masoja akarohwa tichiti gurupu rese rekumwene Mutapa reku B musikana ndo rakauya iriwo rekumwene Mutapa rakauyawo ndobva asangana paChabata kwabva paurawa ng'ombe yakaurawapo kwakuzouya usiku kuma12 kwabva arova apedze kwaarova takangozongoone ndege dzouya aimbati paafamba kumbanga pakafambwa kare kuri kuwanda kwemakomredi aite musangano nga pakafambwa kare iyo kuri kuwanda ipopo pakarohwe masoja ekuBritain eringi ane ringi mumino nawa ekudai ekuAmerica ekuBritain akarohwa kudaro akauya fumire ndobva ateere ndege kuteere Gwara asi kwakusina kwaendwa kure aitodzokera pazasi panoperere umambi kudai odzokere kukembi ouya utogara makomredi airo ehondo kwabva azoirohwa futi pamuzerengwa pakarohwa futi masoja zvokuti ndokubva abva pakarohwe masoja panoti pamuzerengwa pamutusina zita pamuchuwa pakazosanganisana nekufa ana Chimbwidowo nevakadzi vakuru akafa ipapo. Hande pamuzerengwa apo zvakafamba sei ipapo pavakarohwa? Apa pamuzerengwa ndinoona sekuti pane munhu akangotaura kuti pane makomredi ari apa nekuti awa masoja akauya nemabhiza akauya nemabhiza wakuzouye helicopter wabva arohwa chaizvo pamuzerengwa vachifa akafa komana iro yehonda airova yabva pamutusina zita ndokuenda pamuzerengwa pamati kwachuru kwamuchuwa kwamati kwakazofa vana yakatangawo sei honde iyoyo? Honde panenge pakaite kunga kakutengeswa kuti pane makomredi pano pakafa mumwe wainzi Apuronia mumwe musikana wataiya naye zvakahwata. Yakatanga sei honde iyi? Ndauti munyatsonditsanga. Honde iyi yakangouya kachindege kaya kachinyamakohwa kainga kachireka wakuti kunga kari kuenda kwaBheketi kwabva kadzoka kwabva zvamboita sei izvi atiri kudai kwatouye helicopter kwabva dzauya ndobva dzatokomba pakagwe honde ipapo pakafiwa ana Mujibha nana Chimbwido wakafa muchiri kuziya Apuronia ndiyo wakafa 1 Apuronia Muchuwa ndiyo wakafa wega. Vamwe anga achingorohwawo zvikunwe amwe chirohwawo zvakadini asi yakarohwa
ndiana Girenja ndakarowe honde pamuchuwa mwene Mutapa. Anditi makombredza hapana vakafa? Makombredza hapana wakafa, hapana ndakanzoti wakafa. Kuti akanyafa handina kazwa. Hapana kuzoona here pamai vanovabikira sadza kubhesi muchinovapa kuti komredi ninge havapa? Taingogone kungoone kuti havapo asi uchizongowaona futi. Aproni yakavigwa sei? Uyu wakambafurwa nendege. Wakambafurwa nendege uyu. Vari kubhesi kana kuti vari kumba? Anga autotiza ari kubhesi. Kurwa nendege ndokufa. Vabereki vakavazonomutora ndokumuradzika? Akangotora kabva amuiga. nakomrade Shungu makasangana papi? Herbert Shungu aisenzera medu. Ndiwe aibve kuBechnaf achiuya medu. Awa achibva wana Girenja nana Transistor achibva kumwene Mutapa achiuyawo medu. Zvaingosangana kuti awasimuka oenda awauyawo. Sa imimi vanzvadzi hondo yamunoti mimi iyi handikangana. Da kuti munyatsonitsanangura kuti yakatanga sei hondo iyo? Iyi hondo yatisingakanganwi ngepamuti sinasta. Pakarohwa. Vakomana akarohwa hondo zvekuti kana makawata pamarikwikwi aisumuka. Aisumuka. Aiya nepfuti akomana. Nekuti anga achimbataura kuti tanga chitori chambuya nehanda kwakuti gugiririri gu. Kwakuti bazuka kwambati gu. Kwakuti marotero vakamira pamba pamaziya pakachikomoka yapo. Vakaridza. Wanza ungoti kokororo kunga geje. Vakomana akarohwa hondo pamuti. Kunga geje kuti kokororo kokororo kokororo. Denga rese rakachena. Hapana pawaiti apa hapasi kuchena. Varume airohwa hondo aya. Sa imimi yakaitika muri kupi makarara? Yakaitika takavata manje. Zvakazongoti shupa mangwana kuti tichafamba kwakusingachaiti. Kwamba agare pamba kuti auye achitiona tiripo. Vakauya futi vakatera gwara racheroro nemahere kuti achitera kudzaka. Asi kwakusingaendwi kure. Aitoona kuti tikatongoti dzake ikwe kwatoshata futi. Herbert Shungu rakanga riri gamba rakaita sei? Iro raigamba. Ndewaiye mukuru wekumwene Mutapa. Wekuonini waro. Weuko kumusikana kuB. Ndewaiye mukuru. Ana Herbert Shungu, ana Chitepo, ana uyu, ana zvine mazuva, ana Churu, ana Zonge. Anga akawanda, ana Dzunguboy. Inokwai nana Soperai, nana Girenja, nana Transistor, nana Manyonda. Uko. Mukuonini kumwene Mutapa. Hondo yakapera tiriyo. Tiri ngori ana Mujiba, ana Chimbwidi. Hondo takaiona. Saka iye pamwe pamuti murefu pamakazobuda mangwana acho makuseni zvii zvakanga zvichiitika? Kwakaoma hapana wakafamba. Kwaiye kungogara pamba pako. Iwe chimwe kuti chingonzerereka. Iwe acho chingonzererekawo. Asi waingoona kuti kufamba asi ari kutotye kufamba. Iwo masoja kwasi. Rume anorewa honda. Rume awa musambo mukaona akadai varume vaya. Vaihwe hondo. Vaihwa ndo vanhu akahwa manje. Kwedu akahwa zvekuti masoja kuti auye kwe anga ototya ikwe. Kwakotyisa. Iwe ringiwo kwakotisa. Ndiwo anga akazara kwedu eringi. Mumino. Nemazihunda yawo mazi. Onina. Ndo varungu anga akabopa ikwe kuBritain. Uko America. Asi muri kuti wanga usinganetse vanhu? Isu hatina kumbonetswa ndiwo. Kunetswa kwedu ndiko kuti wosvikire pabhesi utange kuridze pfuti pabhesi. Asi kuti takambonetswa ndiwo hatizi. Amuna. Pane here hondo yakatanga muri pabhesi yamuchiri kurangarira? Ini hondo yakatanga tiri pabhesi ndiye kwaMuchuwa iyoyo. Yakafa Aproni.
ndiyo yega yakatanga tiri pabhesi. Dzimwe mabhesi ese aingouya achidarika ichienda. Kwese kwana Jurai iwe aiuya achidarika ichienda. Yakatanga sei pamuchuwe? Pamuchuwa ndinoona sekuti kumbatengeswa, yakambatanga masikati. Kumbatengeswa. Makangona ndege dzako? Tangoona ndege dzasvika. Iko kachire iko kanotaurwa aka kanunga kainga kachireka. Takangoti kachire yaka kazouya kunga gondo. Asi manje chakazobetsera ipapo zvapungu. Zvapungu zvakambauya kwakuti kwakuti bug zvakawanda. Takashaya kuti zvabvepi. Zvapungu ndo zvakabetsera. Mbati bug zvichitonga kutorwisanawo nendege dzacho. Ipapo ndingati Mwari wakabetsera nekuti hapana soja rakafa, wakangofa musikana iyo. Masikati. Saka zvakazoita sei zvapungu zvine ndege? Zvapungu zvine ndege kwabva ndege dzaenda. Zvapungu kwakuenda. Kwabva zvangopfuura zvakadaro. Sandoki kutanga ikakauya zvapungu izvozvo? Iyoyo ndiye yakanyanya kukwenzere pedo. Kwozouya imwe yakarwadza chaizvo iyoyo. Yakamboti fei makomuredi yekwamurambwe. Yakafawo makomuredi yekwamurambwe kumatsetsa kuzangama. Yakati makomuredi takangonzwa kuti ambofa. Zvakafambawo sei musiwe? Iyoyo inonga yakawiswa nevanhu. Vanhu kungosadawo chakanaka. Vakatengesa iyoyo masikati. Murwizi makafuriwana. Makafuriwana. Kwamurambwe ndokutori nemagamba izvozvi. Akatutwa akaiswa ikweyo. Magandakana achitaura anotaura kuti hondo yakanga iri mudzimu, uye zvakare mazotaura imi muchiti pahondo iyoyo makaponeswa nezvapungu zvakauya zvakaita kunge zvotorwisana nendege dziye ndege ndokuzoenda. Magandanga achiuya aimbosvikira here kumasvikiro enzvimbo dzekumuti murefu? Aitosvikira. Pandiri kutaura kuti paheneri ipapo ing'anga. Ndo paaitosvikira, ndo paaitonyanya kutosvikira ipapo. Paheneri ndo paaisvikira. Vachisvikira ipapo vaisonzi chii? Hatichazivi kuti vaitaurirana sei nekuti vaingotaurirana usiku ka. Hatizozivi kuti vaitaurirwa kuzi fambai makadii hatina kuzozwa. Vaingotaurirana. Asi havana kuzotaura here kuti vachingotaurawo senyaya kana kuti vachiudzana mujibha sekubhesi kuti kunoku midzimu iri kuti tisaite zvakati. Vaingotaura ipo paheneripo. Ndo paaingoenda. Tingati heneri wacho waitobetserawo nekuti waitobudirwawo, waimbabudirwa. Kuti zvemunjuzi zveakuru akewo. Ndo paakatotange kuite bhesi ipapo. Ende hapana kubvira pazombopfurwa pamba pacho? Pamba pacho hapana kubvira pasvikiwa. Paheneri kani? Hapana. Kusvika ufi wakatofa izvozvizvi. Wakatofa izvozvizvi. Masoja ekuChipinge ndo akatouya kuridze futi. Saka imimi nekuwanda kwamakaita mumhuri menyu, mese makanga muchiita basa rekubatsira makomuredi kana kuti vamwe vakanga vasipo panguva iyoyo? Vamwe anga asipo. Asi vamweni vasikana tatati kure. Tatiri atatu. Kwakambouya here madzimai ari makomuredi vakanga vakabata futi? Hatina kumboaona iwo. Vasikana hatina kuona. Sitaingodza kuti anateura ropa anani. Asi hatina kuona. Teura ropa handina kumuona. Asi kungozwa kuti kuna anateura ropa nevamwe akati aiyeyo. Asi azhinji arume ataingoona. Vabereki kunyanya baba venyu ava nemadzimai avo, basa ravaiitawo mukubatsira magandanga ranga rakamira sei? Rakanangana nekutipe hufu nekubikira. Kwedu madzimai madoko aibikira. Vana rana kwaya akomana ana Mujibha. Ndiwo ana rana. Aindotore hufu nekutore mbudzi kuti jana rasvika riri apa. Jana riri apa.
nekuti vaitoita zvemajana yekuti nhasi ndinhingi uchabudisa nhasi ndinhingi uchabudisa asi machira musha woga woga waiteerwe jira rekuti makomuredhi afuke. So pachikafa toziva kuti hongu vaibikirwa nyama ndo muriwo waidiwa nemakomuredzi kunyanya. Kwenyu yaibva kupi nyama? Nyama yaibva vakuru vedu isusu varume munharaunda imomo vaitorongana kuti nhasi uchabudise mbudzi ndinhingi, uchabudise huku ndinhingi. Vaitoziyana. Kwanga usiri kudhuze nemapurazi oziva kuti kune dzimwe nzvimbo mombe dzainobiwa mapurazi. Mapurazi dzakazobiwa hondo yedu kupera. Pandaitaura kuti akarohwa zvakasimba kumuti usina zita. Ng'ombe dzakandotorwa dzemawenera pamhiri padeure. Paine purazi yanga iripo pamhiri padeure. Vakandotora vakangosvika kutora dzaya madeuremo kwatoya nadzo kwakuuraya. Saka yanga isinganetse kuchengeta nyama yacho muchitya kuti munozowanikwa muina. Yaitoiswe pasi kutotsire musiri mumba kure. Waionekwa waitofa ndiyozve. Aitoona kuti igodo rewenera harisire muno, harisire ng'ombe dzemuno, igodo rewenera. Aiona taiti mawenera. Saka maiti kana wapedza kudya mucherera mabhonzo pasi kutonongera kwese kubhesi muchibva nachimugwido kunongera kwe kutochere gomba kufusira. Saka magara ikoko kuhondo dzese dzarwiwa idzo dzidzi masoja aya kwaSmith aya aizosvika here pakufamba muvhileji munzvimbo dzigere vanhu aifamba asi aikasire kudzoka kuende kumuti kwaifambiwa asi aikasire kudzoka. Vaitoona kuti vanhu ari muno muka havasi kutotida, vanhu ari muno ari kude makomuredhi zvesusu hapana. Saka anga asikafambi maningi. Pane pamamuchitaura muchiti ndinoona kuti mawira aita masoja akuratidza kuti apatengeswa makomuredzi pane paakazobata mutengesi. Mutengesi akamubata wainzi Sengamai akatomuuraya. Akarova akauraya. Akanzi chii Sengamai? Waya nechiovha akabata chiovha. Iye Sengamai akatengeswa nani kuti azonzi wane chiovha kune mutengesi? Anhapa akatengesa ndeimomo mamuchuwa. Akachiona kuti muri kutaura nechiovha. Chinoti chaiti fofo. Anhu anozwa. Saka sichati fo akati ndiye. Saka chiovha ndo chakamutengesa. Chiovha ndo chakamutengesa kuti one kuti mutengesi ndo awisa masoja pamuchuwa. Saka makomuredzi pakati ndobva vaita sei? Ndobva aite musangano. Aite musangano airova pane munhu. Aingonongera kuende kuseri kwemba. Ondorova ikweyo chaizvo. Kati temunyama wofa ikweyo. Kana ukasatava munyama unongodzoka uya unzi ndiye mutengesi watarowa. Saka akaita sei baba? Akafa akaita sei? Wakafa. Sengamai wakaurawa. Nemakomuredzi nekurohwa kwane futi. Musatamba nearume yamunona achifamba. Sati takapfurwa kuti akaita zvekurohwa. Hauna kumbaita zvekubate matanda cheko. Kuponda. Varume aya musaone kudai nayo varume aya. Wondo takarwadziwa. Kana musikana kuti wazoti handiuyi akati wati handiuyi wechiendepi? Waendepi? Waende kotengesa, waende kodi? Wairohwa zvakasimba. Uchibata tadze kufamba. Message yekuti hondo yapera yakazoya muchiteini? Hondo yapera yakazouya. Musisifaya yakazouya. Tonzi kuti ari kuiswa padzapasi apo. Vamwe makomuredhi haana kuenda. Amwe akaenda. Mamwe akambasara achitibikire. Ateendiyo. Atizivi pamwe kude kutiise mumabhesi kude kuti uraya. Asi zvakazongopera zvakadaro. Handiti?
Imimi na comrade wenyu makasangana kupi? Makomrade Na comrade wenyu murume. Uyu. Uyu wakapinde mudzapasi. Wapinde mudzapasi. Aingobuda. Aibuda. Kungobuda ukaende kumamisha. Ndokusangana. Zvakanzi. Ndokubva tangoonana. Angopfimbawo sasikana. Ndobva azongotorawo makomrade 200 makomrades kupinda nawo kutongogara. Ndokwakangozobva ari echiuya kumba kwedu. Saka paakanga aenda kutongogara akasiya tichi. Akangoenda kutongogara kati ichazodzoka. Ndozvakaita. Ndobvadzoka. Akazodzoka. Akadzoka ega. Akadzoka iyo pakupera kwehondo ikoko muna 8 muna December. Saka muchimuna achidzoka akasvika achita sei? Wakangoti handei kwaatete. Kwautenda kwaatete. Akatosvikira pamusha penyu. Akasvike pamba pedu kwakaenda kwaatete. Saka imi mami nechivimbero chokuti anodzoka. Ainzi comrade ani? Agamba. Kana kuti kudzanayo kwehondo. Ndo rake rekuberekwa ndibhenji Agamba. Rekuhondo ainzi ani? Kudzanayo kwehondo. Okay. Saka musi akadzoka akatosvika pamba chaipo. Akasvike pamba chaipo. Zvikanzi atienda kwatete. Ndokuenda mukatoti mukomana akavimbikawo. Handiti. Saka message yamungade kuudzawo vamwe venyu vamakarwa nawo vari kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chini? Ende ndasingazivi kuti ndosangana nemi mukandibvunza mubvunza yakadai. Handina kana kuzviziva. Asi ndatofara zvakasimba. Zvekuti ndosvika ndikataurira vamwe vanga asikana akadzi vakuru aita senini. Ndombasvika ndikataura kuti maiwe ini ndakandoita ropa rakanaka. Ndakabvunza zviya zvamujibva nachimbwido. Zviya zvemapepa atakapuwa isineta tiri kupuwa mapepa kai. Efokona aya. Ndinawo. Saka ndobati ndakaita ropa rakambaanaka. Kwakarohwe mwana wangu. Ndakasanganawo naanhu ache eZANU-PF. Akati ndibvunza zvekudya kwese kwana zvana Herbert Shungu, zvana Morisi, zvana Zonge, zvana Dzungu Boy. Dzungu Boy takatozomona zvina na Zonge. Pauye kuti ana Chimbwido todo kumunyoresa. Takaona kumutuko. Ndipo takati Yesu mupenyu sidzungu ya wototaura ake uchitoseka. Saka vari kuva mwana mujibva nachimbwido umuti muri. Ariyo. Ariya namujibva nachimbwido. Ndosvika ndichitaudze kudaro. Ini ndakatozita ropa rakanaka asikana we. Ndakasangana neZANU-PF akandibvunza zvese zvehondo nemakomrade acho ndikatotaura. Kuti kuna Herbert Shungu ndio waye mukuru ataingodzoti ndiye mukuru. Ndokuti wanga asingatauri chokwadi. Ndio ataingodzoti ndiye mukuru nana zvine mazuva nana pamhene nana uchuru. Churu wakatorora kwedu. Dzungu Boy wakaroora futi kwedu. Wakaroora na Chimbwido. Asi anobva kuno kudharoni. Yana Dzungu Boy. Akaroora kwedu. Azhinji makomrade akaroora kwedu. Kudzapasi kuku. Kudzapasi kwedu. Ndopakaroora. Ndosvika ndichitovaudza. Maiwe atodai zviya kuite musangano zviya. Ndakazita ropa rakanaka. Ndakazosangana kwakarohwe mwana wangu daanhu acho anotora. Kana kuti anondinzwawo ndichingotaura. Anoti anonga my precious zvavo. My precious chaiwo ndi my precious tichavabvunza. Anodaro. Makumbabuda paTV ya. Ndakubude paTV. Maita yenyu. Aiwa, inini kunyazi ndaenda kunational kuti taakudawo kupuwe dhora kudai. Ndinakwesenyurira yese makomrade. Mastawo. Akanga ari uku. Akanga achifambira kwedu. Anobva ati ndeyo kuti azvechokwadi. Uyu we muchibwido. Naye vamwe acho anenge achitoti tinaziyawo. Tinaziya. Handitika. Aya, tinotenda amai precious. Handitika. Aiwa, tinotenda tangachitaura na Chimbwido Laiza kubva kumuti murefu achitsanangurawo basa raakaita panguva yehondo yechimurenga. Kana muchida kupindawo pachirongwa tibatei panhamba totaura nemi, tinogara pasi touya ikoko toita hurukuro musiyirawo zvizukuru nhoroondo yebasa guru ramakaita mukusunungura nyika ino yeZimbabwe. Hachisi chirongwa chana Chimbwido chete nana Mujibha
nevarwi vehondo rusununguko vakanga vakabata pfuti nemiwo makasungirwa zvematongerwo enyika. Unogonawo kuti aiwa inini ndakanga ndisiri kumusha asi ndakanga ndiri mutauni asi basa randakaita ndirakati chirongwa chenyu zvakare. Vamwe hamuna kuya kufront, makarwa muri kuMozambique, kuZambia, kuTanzania, kuRomania, kuYugoslavia. Chirongwa chenyu ngatigarei pasi titaure. Rambai muchiona zvirongwa zvana Mujibha nana Chimbwido. Pezuva ranhasi tinoti thank you Elizabeth Nyaguyo, our camera person, Frank Wesere, the producer of this program. Keep watching the program.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya takabadesa Zimbabwe taigara mumakomo yewondo abata imanya takabadesa Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo abata imanya takabadesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.